Client. Haya, mumwe wangu ndakadenwa panapa. Kudenwa chaiko chaiko. Uyo makore mazita matatu akabata nezvawo. Akandidena wanzwa. Achitaura nhema dzake panapa. Akandidena makore. Ndiri kudya ndiri palunch. Asi ndinototaura because ndatadza kupedza kudya. Nekuti ndakagutisa neshungu dzezvakataurwa namakore. Client, unozviziva here kuti Vageza navachiwenga naPresident Nelson Chamisa, isusu serevolution hatidi navo vanhu ivavo. Mukataura muchiva nyomba nyomba muchitaura zvamunotaura izvo. Ana makore munenge makutsvaga nezvedu. Zvese zvamuri kutaura izvo ndezvekunyeberana izvo, zvemugodzi matsuro, zvekuda kutitaurira zvisina basa. Alright, regedza ndimboisa nyaya yezvese zvaunge uchitaura izvo pasaidi. Iwo makore wewe unozviziva here kuti chero izvozvizvi zvikanzi Vageza vanyarara sezvauri kutaura izvozvo, sezvauri kunyepa izvozvo, chero zvikanzi Vageza vanyarara zvachose havachatauri panapa. Unozviziva here kuti revolution haisi kuzonyarara? Unozviziva here iwo makore iwo? Unozviti unotaura chokwadiwo? Unozviziva here kuti chero zvikanzi Vageza vanyarara kutaura, revolution haisi kuzomira? Dai wanga uine view iri correct pane zvinhu zvauri kutaura zvese izvozvo, wainyatsokuteera uchinyatsokuona kuti revolution iri kufamba sei. Zvinhu zvese zvaitaura makore apa Client hazvinotoreva kutoti munhu asina kana chaari kutomboziva nezverevolution, but arikuda kutraya kuti ade kuedza kuzviita munhu anoziva nezverevolution asingatombozive, achitaura zvemugodzi matsuro panapa. Anga achitaura iye achiti nyoka yemabhunu akasungwa kuitira kusailenswa kwenyu imimi. Vakasailenswa ndivanani? Akambonzwa tichinyarara isusu nekuti nyoka yemabhunu akasungwa. Indawa muchita zvekuda kutamba nesu panapa muchitaura zvinhu zvisina musoro panapa. Ana makore. Indawa makore achinyepera mamwe mapasta kuti hakuna mapasta ari kumira nerevolution. Iye makore kana asingataure nezverevolution nekuda kwekuti iye ane side rake, ngaasade kutaura on behalf of other pastors kuti mamwe machechi nemamwe machechi leaders haasi kutaura nezverevolution. Indawa achida kunyebera vanhu. Akasailenswa ndiani muinternetu? Document iro ravari kuburitsa iro rekunyepa ngarisainwe katione ndiri pano inini. Mazita 3 anga achimenshena apanapa makore achitaura newe Client, musi wavakamuitira call iya achitoonererwa zvake, kutuka, kutaura zvisina basa pamusoro paAdvocate Nelson Chamisa, pamusoro pamudhara wangu nepamusoro paVP. Ari kuita zvinhu zvekutamba. Anotaura iye kuti mudhara muZanu PF, kuti kunyepa here kuti Vageza muZanu PF? Ndiani asingazive waanda kuudza nhasi kuti Vageza muZanu PF? Sei achida kunyebera Vageza kuti hanzi Vageza vanomira naMnangagwa, vanomira naED, kana kuti vanoitirwa zvinhu naaChiwenga? Vageza chaiwo kunamata Chiwenga.
akazviudzwa nani zvese zvaanga achitaura izvozvi, ageza chaiyo chaiwo. Munoita zvekuda kutamba imimi gentlemen, ana makore imimi muchida kutumwa kutaura zvinhu zvekuti totomukira panapa. Vana veZimbabwe musavharwe zviri legendary. Mazvinzwa? Musavharwe zviri legendary. Munhu uyo anga achitaura sango zvemugotsi matsuro, zvanga achitaura zvese izvo. Mukangotaura chete zvisina basa, muchingotigeza chete, munenge matondidaidza panapa. Mazvinzwa? Mukangotaura zvisina musoro chete muchingotuka mudhara wangu panapa, munotondidaidza. Ipapo ndinotouya, munotonzwa, ndinotodzoka ndichitotaura nemi. Dai Geza anga ari wiki sezvanga zvichitaurwa namakore oCoolant, iwewe uchifonera makore. Ko Geza wacho kana ari wiki zvakadaro, ko kuzoti president ari wiki zvakaita sei kana ofisi dzake dzichitorerwa zvinhu untraceable. Mudhara wangu akati mirai muchanakirwa. Ofisi ndokubva yaembutwa. Imi moya montaurira panapa kuti hanzi Geza haasi munhu, is nothing, haanga akatorembera pana Chiwenga. Chiwenga ndiye anga ari last hope yaGeza. Really? Makore usade kutamba nevana veZimbabwe iwewe. Wakamboona here development yaitika murevolution iwewe makore iwewe? Ndakupindura iwewe ndiwakanga uchitaura panapa. Wakamboiona here development? Uri kuiona sei development iri kuitika murevolution since nyoka yemabhunu asungwa, kuti revolution iri kukura zvakaita sei? Uri kuzviona here kana kuti hamusi kuzviona? Muita basa rekuuya musikoti flashira zvimadocuments zvemugotsi matsuro panapa. Iwe unofunga kuti iwewe president wako Mnangagwa iwewe achatonga, achitonga ani? Nyika yese almost 80% yevanhu vemunyika havadi kana kutombonzwa nezvake. Then onditaurira kuti hanzi maFeed dynasty panapapa ndo yaakutonga nyika yeZimbabwe. Zvigotongeka. Zvinotongeka here? Kule ndaumbokubvunza, ndiwe wakanga uchitaura nemunhu. Zvinotongeka here? Iwewe uchikompare zvako chimiro chezviri paground nezvauri kunzwa semanzwiro auri kuita iwewe for your own information, then nezvakaya chizotaurwa namakore panapa. Havangaitonge here vemaFeed dynasty avo? Muri kuita zvokutamba nditika. Hamusati. Muchanyeba kusvikira madhonga amera nyanga sezvakataurwa naSanyatwe. Handi mazvinzwa? Ndoda kutototsera the same tone yakataurwa naSanyatwe panapa. Muchanyepa kusvikira madhongi amera nyanga asi revolution ichikura. Zvakuona ngale izvo Coolant izvo. Inyaya Wycliffe Chivayo, usanetseke, usazvitambudze zvako munin'ina wangu Coolant. Inyaya yekutengerwa motikari naWycliffe Chivayo ndo iri kuda kuitwa nevapfana vese vemaZimbabwe vakawanda vacho. Kune vashomawo vasinei nazvo, asi vazhinji vacho zvemaZimbabwe izvo hazvichisina mari izvo. Taura chokwadi. Tarisawo mafights avainawo nekusabotajana kwavari kuita. Chimunhu chiri mustreet chinongoti chakachakachaka chichingoimba zvisina nebasa rese. Zotongonzi hoyo. Haizi music yekuti inoitisa vanhu mari. Hatingambokompare zvimaZimbabwe zvinoimbwa nakona ngale izvo nemaimbiro anoita at least Japress. Tozotaura namacheso ndo mamusician atototaura nezvawo. Nevamwe vanhu vakagara vari maTV legends anakapfupi. Hatitaure vapfanhu vemaZimbabwe wavo vari kutsvaga kutengerwa motikari naWycliffe Chivayo. Sazvinetsa usazvishungurudze zvako Coolant. Ndatokupindura pamusoro pevapfanhu vemaZimbabwe. Vapindirwa naWycliffe Chivayo. Hanti pakambotanga paina Passion Java wakanganwa here iwe Coolant? Kuti akambotanga achida kuwa sponsor vairwirana naPassion Java, izvizvo vakurwirana naWycliffe Chivayo.
Mofunga kuti takapusa imimi. Nyoka yemabhunu zvaakasungwa. Chakanyarara ndi nyoka yemabhunu. Makatinzwa tichinyarara panapa. Saruwaka chaiye spokesperson wedu werevolution ari kutaura, ari kuuploada every day 2 or 3 messages achiisa muwana weZimbabwe. Revolution yakura yaita madevelopments mamwe ari kudadisa. Vana veZimbabwe vari kutora nyika yavo back, vakatungamirirwa naComrade Bombshell Geza. Iye wacho vamuri kutaura iye muchiti yeye muZANU-PF. Iye muZANU-PF iye ndiye achaita kuti vana veZimbabwe vadzoserwe nyika yavo, ndiye acharwira constitution. Iye muZANU-PF sezvandakataura inini last week ndichipedzera kutaura audio yangu panapa. Ndakatotaura ndichitoti ivo vemaZANU-PF vacho ivava vari kunzi maZANU-PF ndiwo vachadzosera nyika kwamuri mimi vana veZimbabwe ana Comrade Bombshell Geza. Mark my words. Tezvekuti taura zvemutsuro magudo panapa muchida kuti vhara panapa. Kuda kunyaradza kutyisidzira vana veZimbabwe. Iwewe makore iwewe ndiwo ungatonyaradzwe neZANU-PF. Kwete mamwe mapasta. Wazvinzwa? Usade kunyebera vanhu uchida kuvatyisidzira, kuda kuvadifokasa uchivaudza kuti wewe muri kuita politics dzepa social media. Tiri kuita politics zviri physical shamwari. Pa social media tiri kuzongouya kuma announcement, tiri kuita politics dziri physical shamwari. We are coming for you. Ndokutaurira, we promise you this. And we are ready to take you head on. Nevanhu venyiva. Mazvinzwa? Mazita wakataura iwewe uchida kwa ndinoadefenda mazita iwe. Usataure uchituka Comrade Bombshell panapa pa iwe uchituka VP wobva atitukira futi president wedu isusu Nelson Chamisa akasarudzwa nemayouth. Kana Mnangagwa achida kutonga nyika iyo as a one party state inenge ichitungamirirwa nekingdom yavo, kingship yavo iyoyo, ngatanga aenda kunokopera kuti umambo hunofambiswa sei kunana Muskwati uko. Kwete wekumanikidza vanhu unonyeba uchigare chigaro ichocho. Muri kunyeberana zvekunyeberana zvemugodzi matsuro. Idzo ndo dzinonzi nhema dziri legendary dzavanga uchitaurira vanhu idzodzo. Hakuna umambo hunogarwa nenzira yekuomesera vanhu zvakadaro. Masoja api amuda kunyebera kuti hanzi Geza hana masoja. Geza hana masoja une chokwadiwe wazviwana kupisha. Nganitaura kuti Geza hana masoja api? Masoja ari kuchema day and night, wari kushaya hupu mudzimba dzavo. Ndonotaura kuti Geza hana masoja nemapurisa. Masoja acho vanhu vemunhu here vakazvarwa naMnangagwa kana kuti masoja vana veZimbabwe vari kutotambudzika. Zvinochidzokera manje makore unoudza Mnangagwa kuti aiwa kingdom haifomwe nenzira idzodzo. Kingdom inofomwa nenzira dzakachenjera. Unotofanirwa kutenge uchitsigirwa nevanhu. Mambo haatsigirwe nemasoja asina vanhu. Hakuna mambo anonzi mambo wemasoja, mambo wemapurisa. Nekuti masoja nemapurisa iwaya tisu tinoazvara. Inda uchida kunyebera vanhu yo. Inda uchida kunyebera vanhu yo uchituka mudharangu uchitaza kuti hanzi mudharangu anyarara. Ndakataura ini kuli endi panapa ndikati chimira uone ndoda kuti vanhu vatenge data. Ndakakuti itengai data munzwe nhema dzichava nevanhu panapa. Idzoka nhema dzacho dzandiri kutaura idzi. Maifunga kuti zvese zvaitaurika mashure. Ndaitaura izvozvi ndikati chimirai muzonzwa manyepo achava nevanhu panapa. Ndo manyepo andaida kuti muzonzwa iwaya. Kubuda kamanyepo aya. Kuti muzoziva kuti isusu werevolution we are far much ahead. Makore haana kana idea yezvinhu zvaitaura. Ngaataure zvekuZANU-PF. Asi ngaaregedze kuda kuedza kuda kudismantla chimiro cherevolution. Aiwa hope idzodzo manje ka ngaende kunobikirwa doro kumusha kwavo uko. Nekuti ka madhonga achatodzimira nyanga vachimhanya zviri legendary.
isu hatityisidzirwe isusu nezizi kuti rine nyanga isusu. Munhu asina kutombobva nekuzanu PF ndiye anovhunduka kuti chii chinonzi zanu PF. Kwete vanhu vakaita seisusu hativhunduke chinonzi zanu PF isu. Tii zvinovhundutsa muzanu PF. Tinovhundutsa chii? Ngekuti hanzi mazoti kudini zvikazoti munhu Mutapa wati munhu Mutapa tiri vana vemunhu here isusu vana veZimbabwe isu. Musade kutitsvaga kuda kutitanga kuti titaure zvimwe zvinhu zvatisingade kutaura panapa. Hakuna chinonzi mambo kumberi kwevanhu, mambo anouya zvechisimba, mambo anouya zvechimbavha akagara pachigaro ipapo zviri peaceful. Musade kunyebera vanhu imini. Iye munhu Mutapa yewa munototaura iyeye ane paanogumira mapowers ake nemasimba ake nepaanokwanisa respect yake painosvika. Haazi Mwari, hanti munozviziva. Isusu vana veZimbabwe isusu hatifidwe namambo isusu. Handi mazvinzwa. We are not someone's natives zvekuti hanzi isusu tinotaurwa kunzi kuna munhu Mutapa zvekutadza kurwira nyika yedu isusu. Imi musade kutitanga imimi. Tanyepere vanhu imi. Zviitei katoni tiri pano. Munotaura munyeba imimi kuti Comrade Bombshell Geza. Makore iwe itamushe iwe ungakura zvakanaka iwe. Yenda uchinyepa zviri legendary kudaro. Zvekuda kubatanidza zvaunenge uchida kuisa nhema dzako panapa pachisenzesa tumwe tuma secrets, tumwe tuma knowledge, tumwe twawina two pamusoro pezvezanu PF kuri DP nekudi kuwori womunhu ari close. Moita basa rekudrafta kanhingiriki kenyu panapa kekuya utskoda kutskovhundutsira vanhu veZimbabwe kuda kuti silence panapa uchiti hanzi revolution yakadzima. Iwe M31 yakadzimwa. Uri kumboona madevelopments ariko here neM31. Vanhu veZimbabwe musavharwe. Muchanakirwa. Handiti muri kuona kuti ningirikiri ofisi yemukuru wepresidential guard yakaembutwa. Mudhara apedza kutaura kuti muchanakirwa. Muchanakirwa futi. Kwete zvamuri kutaurirwa izvo muchinyeberwa izvo. Zvekunyeberwa kunzi Geza ngari kwaMutare. KwaMutare. Ipo pachitoiswa mariwadzi ekunzi tikutoda kutoti vanhu vatsvage pana Geza. Vari kubuda dikita uku kutsvaga pana Geza. Ende vari kupaziva vachitadza futi kupasvika. Vozoya nepropaganda dzekuda kunyebera yekuti akaenda kuSouth Africa ari kwaMutare ari kwakazodai so. Ipropaganda idzo. Vari kupaziva pana Geza. Saka musave muchitaura zvinhu zvisina basa pamusoro pamudhara wangu panapa. Topedzerana. Chisende chakadaro icho kuriendi. Tidimbwa dzinohukura zvina musoro panapa muchida kukanganisa vana veZimbabwe panapa. President wedu isusu haasati apa ground. Isusu vana veZimbabwe hatina president isu. Uyo anonzi Mnangagwa munhu chiorganization chevanozviti tiri weZanu PF yekunyeba futi. Zimbabwe haisi nyika yekuti hanzi munhu unoswera uchitaura wakamira pamberi pevanhu kuti ina president. Zvinhu zvechisimba simba izvo. President akavhoterwa nevanhu hamuzive imi. Munhu weZanu PF wechokwadi hamuzive here. Comrade Bombshell Geza asingasarudze vana. Ndewe munhu anonzi weZanu PF iye. Vageza havazi type yemurume anoombera mumwe murume. Zvavaitaura vachitaura pamusoro paVP hazvaireva kuti vakanga vachinamata kuna VP. Never. Musafunge zvinhu zvakapusa kudaro, musarote hope dzakapusa ana makore. Vana veZimbabwe batanai, mumirire kuona chete kuti muchanakirwa sei.
kwete zvamuda kunyeberwa izvi.